tinzi uda kumwe zvakamira sei. Right, come on. Então, olha, antes para vos dizer. Ududina. Kuramba ndirambe isho asunguto Tauriza. asunguto mamira akato kunze ndikuramba bvisa kufuma badira ndipo mukana kuti tofuma baba mkwasho wenyu pazvinhu zvamukanyora izvi anozvimira zvamubayamiri mkwasha wangu zina yake aita pamunhu wakauya mbudzi chete zvisina kana imwe mbudzi dzakaya dziri ngani dzakauya dziri dzakaya dziri dzekusungirira padzakauya mukanga madzichajera kuti akangounza musina kudzitaura akatodzitaura makadzaura dziri ngani dziri 4 vapai nani kurati kune bhalanzi yenyu mbudzi mhuri yenyu vari vese here mukadzi nomurume kumba kwake akadzingidza mudzimai wake ari kumba kwedu kubva murenjani waizvozvo chii chachoite mukwasha akangodzingidza mukadzi achiti hausi kudiwa nevabereki kwete kuti iye right shama nyaya yekutaona atezvakakuiyo chii chakaite aini nemukadzi wangu tikangonetsana padiki ifunga tanga tane nguva tichingonetsana pambudzi idzodzo ndikabvisa mbudzi 4 ndabvisa mbudzi 4 ndikabvisa 3 hadzi negotora 1 saka pakanzi gotora rinofanira ndinobayiwa nemukwasha. Sorry, I'm sorry, right. Shama, tatawana atezvava zvinzwani. Vari kuti varikuda pfuma yavo yakasara. Vakarambana here kana? Baba, mwana wenyu akarambwa here kana? mwana wada akaramba. Alright. Imimi sokurambwa kwakaita mwana wenyu. Ndozvipi zvinofana kunge muchipirwa kana vanhu vakasiyana kozi ndanzwa bhiru renyu apo rinenge richisota zviri kuitika pano mukwasha wangu ane chitsotsi chaari kuita izvozvi akamuka gorodhoro musamukuru anga ndatumira tinaye munhu iye zvinezvi aakuda mhuri dzavo akutera mhuri dzake dziya kuti ndida mhuri dzavo saka ndomuraramiro wavari kuita vana right. Baba isu tiri kuda kuti handiti mutaure pfuma yenyu chaiyo chaiyo muitura kudaro dariro asesa kuti zvinokodzero zvokudanana kwavo vachizowirirana iye kana achiti haasi kuda mukadzi handiti aramba mwana wenyu kana akumuda amutora munongomuchaja pfuma inoenderana kuti ada mwana wenyu apa haana mukadzi ari kwenyu mimi taurai zvinoenderana kuti mwana wenyu haana murume ari kwenyu kana achizomuda munozotangira ipapo kuti akumuda momuchaja pfuma inoenderana kuti akuda mwana handimukuvanza ipai dare zvamuri kuda tigone kumuudza kuti muri kude anozvibvisa rini zvituro kuna changami
zvamuri kuda zvinoenderana kuti mwana wenyu ari kumba kwenyu. Ndinotenda changamira ini kuti nguva changu dzaandikuona dzangu dzedaro andirambiwe masungiro andirambiwe mhai nebhungeze nemachira Mana ane mwana umwe chete Pambili ndebake. Sekretari, muri kunyora zvekutaura ndazvichedzi kuti zvinzi kuri kuti udii taura pamusoro chakamira inini nemukadzi wangu ndine mwana wangu haana pamwiri pakapa iwe chokwadi chakamira iwe Bila hicho ndio nzuri. Atela. Pamili pakabudira kumba kwenye watu ndoko. pakabudira kumba kwawo haana kana kumbira uye dzinayo chari amedza nadowa kadombo ari iye ndiye asina ukwati mata akauya January apa uyo ari kuteera ko akutera iwe ari kuteera samundo pakatanga kutera iwe pamusoro chakamira ukadzata yakunoyo usada unungwarira pamusoro iwe usada unungwarira nyara uda kuhwata mudzungu imomo Yose uyo usina mbereka. nokuito chakamira ini vabereki vangu vana baba vakandibereka havapo pano saka vanga vakandipa mukoma wekuti ndoineko saka mukoma wangu wachina akaenda kuharare mabhira nyarara ye musikana kuindia nako Angari murume wangu asikaramba. mwaramba mwapedza kusangana Tanga pajema. hamuna kunonga munosangana nemunhu uri kunzvina ndumbuka Hapana. kobaba yekutanga yakabva ndekuzoita mwana mupenyu baba pinzwai imini handiti kutaura kuti da ikaizvi zvakanangana nekuti mubatsi imimi munhu kutaura zvirizvo kana munhu achitaura kuti mwana wangu anopa mini zvinorevei naye vabereki munhu akati mwana wangu anopa mini zvinorevei handiti anenge anapo here saka pakabva paripo taurai zvinhu straight kadare mubatsire ndinogona kukanganisa matauro ndachiedza kutsanangura kuti nemwana wangu kukwasha wangu pakaita pamweri pekutanga pakabuda Baba, pamusoro chakamira. Pedro wani kunyanya wana chakamira ukumbiro ava vaende kunyatsa kurongeka vape asesa wani vatauri zvinhu zvavo vabatsiwe apa panopedzera nguva. ngobudai panze waweni mukoma kwani Vakubuda. mukoma wangu anga ari kuharare anokwanisa kuya ari pakiu waya wega kuya dinde ndavainoita bhiru ravo endai moita bhiru chairo rinoenderana nemunhu akabereka mwana hwani asisadanana nomukadzi moyanani muone wanadare kuti chambabereka ngakubatsirei hatitinga sunungurwa ngozi mukutaura zvisiri zvo mwana kuti ana pamiri kuti paripo